haisusuwo sevanombare tingoti kufara nezvakaitwa naFloy, nekuti kubvawo Floy tichingomziva angangori munhu akanyarara ari mwana aiteerera. Patakatonzwawo kuti Floy ane game, tese takatounganawo semushowembare tichida kutoonawo mutambo iwowo. Chinhu chinonyanyotifadza pana Floy ndechekuti munhu wekuti kubva angori mumbare imomo, Floy agara muna vhito, ari munhu aifarira bhora nekuimba asati atoenda paakazoenda kuAmerica ikoko. Zvebhokiseni zvakazozvitanga mazuva akanetsana naMosquito paakadzingwa kugym kwanaMosquito. Nemazuva akambonetsana nemumwe mukomana kuna Muhlanga, akabva ikoko achimurova kusvika naye kuna 6. Mukomana akazotokumbirirwa ruregerero naumwana. Ndopakatotanga kuziva kuti Floy ane chipo chebhokiseni. Saka atozoenda kuAmerica, akagara achitrena ari kuAmerica ikoko, achitrena ari ikoko, akatoroneka kamurungu kakanga kauya mumbare kare kadhona. Ndobva akati ndiri kuda mukomana uyo anogona zvebhokiseni. Ndobva aendwa naye kuAmerica. Tizonzwa kuti Floy atora vabereki vake, titonzwa kuti Floy achinja senemu. Ainzi Floy Manhanga, azoenda kuAmerica ndopaakatanga kunzi Floy Mayweather. But tirongonzwa kufara nezvakaitwa naFloyd semushowembare. Tinoremember mechi yaakatamba ari kuno kuZimbabwe, vakaitambira pamaflats kunumber 7 munumber 7 kuya, ndopakanetsana nemwe paakarowa imwe mechi yakanakidza zvisingaite. But tirongofara nekuti Floy ari kunyanya achisimudzira flag yenyika yeZimbabwe, zvekuti tinodada naye. Kwaari ikoko tongoti Floy usakangana mushowembare, kana ukadzoka ukaona zvaitawo nzira mumbare unonzwa tsitsi, dzapera nzira, dzaparara zvasiyana nemazuva wangu ariko kumbare. Zvinhu zvese musika muye mataitenga tsiya, zvinhu zvangoparara, zvinhu zvadilabhidheta. Kana pamari yawakaona iyoyo ukatumirawo kumbare ndokunga mushowembare ungadevelopa ukafarawo. Tinofara nezvawakaita Floyd.